zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzasura dzichikanzwara nhasi zvokwada nekuranya maititimurira vari kutrenda. She is breaking the internet today. Ndozvatokosa kutaura naobhina wavo iyeyo hakuna usiri kuposta kumapeji kuya kwese aya wakatrenda uri kutrenda mascreenshots ari kutenderera mapeji ari kungotirwa mascreenshot akanaka tuka maselebha acho ekuzimbabwe saka anototenderera ndo zvatoziva izvozvo asi tichiri ipapo zvakare tochita nawe kuti kune vamwe vanhu vaenda kundoti who nailed it pakati pasipokeni uyezve namura nekuti vese vangu kapfeka mapleated skirt ewo eblack akareba achidzika zasi nematopa anenge achitanga navhiya ndizvi kuti zvoda kuti vote voyage kana kuti chivoyage I don't know asi kuzasi uko vese vanenge vakapfeka chimateki kana kuti masinika ndo zvandokwasa kutaura zvikanzi yes or nay kana kuti kadressing akaboy kana kuti kwete handiziwo ini kadressing akanandikura nema yes or nay hangusandaitanga kuverenga macomments kadressing aka ndinowanza hangu kukaona kumakorean movie vanenge vakapfeka saizvozvo uye kuyaya vanenge vachiacta vari mahigh class what nemuno uku kuasia kwatiri kunoku dressing iyi ndakaiona zvangu kuti ndo inowanza kupfekwa nevanhu kunoku vachipfeka ioroteki netennis. I don't know kuti zvorevei asi ndo zvandakaona zvizhinji zvacho kuti ndo dressing yavo yavanorwa yakadero zvichitoluka nice asi nambozvizama hangu pangu hazvindifiti asi ndakaona sekuti vekuno that's how they dress most of the time kana ari maoccasions ari mine kuti vanenge vachindepi but ndiona sekuti vanozvifarira kudressa like that saka handizozi kuti yes or nei here kana kuti kwete zvikanzi ndeupi akaita war better vamwe ndiwo kuti apa paitida zvozvona kuti uzim celebs chiti aiwa congratulations nekwana chi 300k mafollowers zokwadi kwakatonzwa kufamba nemamaira kutiza nechimuti vanhu vachinda nemafollowers isu tichiri stuck zvedu ku 14k ikoko kuinstagram zvazvo zvakanaka tiri chingonanaira zvedu tiri sure tiri ipapo zvakare tochiti zvanzi nevamwe vanhu aiwa let's not hate she on these women they are both queens it doesn't matter who did it better nevamwe zvikanzi nevamwe kusanganisira prophet munhu wamwari Jehovha vanda vakandodadzira vakati congratulations kune vawana rudo ndo chekutanga asi musazoti anochaya 30 seconds please statement iyi handizi kuti raisirwe asi ndo zvandaona ndo kubva chisha nevamwe shuwa zvikanzi hanzi iyi please musadero zvikanzi aiwa musada kuti nyembe zvikanzi boy here munhu washe matsamwe zviri safe here zvamuri kuita izvi yes mastreets ari safe here ndivamwe wavo zvikanzi maititi vari kungoonga zvavo kuti vadi vabva nechepataundi apo nevamwewo vanga vachikomenda vamwe vakati vese vakachena vamwe vakati maititi neudi iti vanhu vanga vachita zvinhu zvakasiyana-siyana panyaya yekombarizoni iyoyo si comment yamunhu wamwari Jehovha yandishoka handishoka yandikadza kuti mwari Jehovha vanotombokomendawo like this I didn't know kuti vanokomenda zvakare sezvozvo zvatondikadza ndichibva ipapo ndoenda pakuti zvakare pane imwe yazoiswa iyi ndaiona zvakare kuzimu celebs handikura nyama ndobva panzi Prophet Passion vakaposta vakati ango epatani mira uone zimota randiri kutengera mangwana before Bugatti yangu mota yacho ndozi kuti yanga ichitenderera zvayo nazivi tipo yemota asi yanga ichitenderera ndaiona ichingotindira mota iyoyo chingoti congratulations iye wacho hani epatani nemota watengerwa tobvapo zvikanzi nemumwe anonzi Delight tengereiwo chikomana Enzo aisha vakamhanya makarimi zvikanzi naProphet Passion Jehovha no pane Asian tour ivavhu ichavapa yakati ivamupa zibhegi so don't worry me and Enzo we are good for life muzukuru wangu handiti sazikune dakwe vataura saizvozvo asi ndizvo vataura izvozvo mumwe ona hangu akanzi amuvoka uya ndobva ati Enzo is grinding hard. He doesn't need these people. They actually slow him down. So you want na vocal handiti tobva ipapo toenda pakuti vamwe vanhu vanga kutaura vachiti Enzo is ichi we are not the Enzo funzai Enzo wacho ni yeye vamwe vakati zvokwadi watsamwei kuti ndamunobvunza Enzo yowe zvatoshata here just like that
May God help our country, because if our country improve Enzo haazombodi haazombenga achida kutangirwa mota nekuti ndiye anofanira kunge achitoona eBugatti iye ushu by now afanira kunge ane Bugatti yake kumamusicians anozokangwawo nevamwe vanhuko. Do you know manhamba emava vanhu vanodi vanoona Bugatti even kumaamerican kwationi ikokoko. Zvikanzi economy yaBugatti iri kuti chini. Because Enzo is hardworking. Not only he does think about music, but starting business. From what they could better things name American as is the reason why it's what's wrong with putting high standards on our fellow country mates? It's all love dream. Case you miss the point. Jigan's higher, then what would Winky and Java be driving? Kanamadiro. Kanjiva Katota Platinum Chukwaniri, never more out. There we go comparing people when this was about Enzo. No need to compare people. Just appreciate them. Oh, all right. We have to think of American artists. Dova ne level ilikutola kushika up. Divango up. It was a long thread. It was a very, very long thread. Head worker, one for the mota, one for the say, I'm supporting my artist. Zvikanzi mukomana akaseva pasaidi kuita semaplace aya emaruva anokunyepera murima kuti uchiri nemavheji imo masarasadza nemaruva chete. Ndimwewo ataura izvi. Zvikanzi Enzo akaita dzungu after high score hit. Sometimes you must accept criticism. Dai Enzo atove neimba right now, manje akabhilivhiswa nemhine dzemastanzi. Zvikanzi iwe sit down kana usiri kuziva nyarara nekuti Enzo ane imba iwe unayo here handiti. Zvikanzi ane imba kupi. Zvikanzi akukanganwa kuti Enzo was signed for $100 so far mfana uyu is nowhere close to that. Mene dzemastanzi versus mbinga yemashuwa. Imi vari kuti Enzo akaita dzungu amusi mishe makati siyana na passion here akupedza career imi vanhemi muri mahypocrites vamwe vadira. Zvikanzi namwe nyaya yeto iyi haisi mhosva yemunhu. Toziva tese kuti Carolina ndiyo yakavhirika zvinhu hasi tori ega iye uyu. Zvikanzi pasina dhiri wangu usafuridzwe munzeve nenhema. Akamboita seiko Enzo sori kukudzosai shure nevamwe wavo. Zvikanzi issue of signing deals akatiza passion to T-Mark izvozvi ango apatana vakufamba nemota Enzo akurova nembama. Tazvizivi kuti Enzo haasina mota. I didn't know that. Tozvionawo ipapa ndingazoti shuwa kuti nhema. Oh, thank you my guy. Because utoona kuti ndine ndega ndingatozivi nyaya iyi. Kana unoona kudhinda mabanana chaiwo yakaro kuti chiiwewo achifamba kuti achiti 1 2 3 4 5 achidhinda achitsika mabanana makanda emabanana achifamba. Ndozvakuzama kutaurire kucomment section vanhu vakachitese ndonese kuti wakataka kugadzika. I don't know. Vamwe ndo kuti zvakare aiwa ndio zvatiri kutoreva chaizvo zvikanzi hanzi akamhanya makarimwa here. What I'm not sure kuti ari kuti chini. Hanzi Enzo akabhaisa inga ana Jamaster vakurova mavideo kuTanzania 1. ZvaCarolina izvi is another story. Java was running ese magara mumba aya. Hapana Enzo made a bad move. Right now we all know Java akabata Zim Dance Hall promoting every project. Ndiye mbinga yacho wosadza kumhanya small fish. Vanhu hava. Zvikanzi nevamwe zvakare Enzo akamhanya zvokwadi makarima is true. Why do people call him Enzo when it's Enzo? Vamwe vakati vanokanganwa kuti pane aishauka ndosaka vachidero kuti aiwa zvina kushata. Vamwe vakati zvakare now Enzo akunge hari yemadzisahwira pese siya something. Akatara kupi nyika yekuti maprofita anoita mari kudarika madhokotera zvokwadi Mwari ngavaveniso. Vanhu vakadoko comment section. Zvikanzi Jesus I like but I said. Ndindo zvandadi ndo zvakataura izvozvo. Zvikanzi nevamwe tuko iyo taane gore takaimirira zvakare ndevamwe avo. Zvikanzi unogoenda kupi andi Carolina happened here. Enzo didn't understand the Bvuma Kupusa statement. It's like breaking up with your boo 6 months before they win the lotto. Akajambira kamukana kasiriko achisiya plate ine nyama.
ndevamwe wavo. Zvikanzi nevamwe takazongotukirwa maopinions edu tichangoona zvedu chirega timbonyarara tigare takanyarara tiri pano. Passion had plans for Enzo, but the guy disappointed him. Izvi zvokuti he Enzo akazotemwa kana kuti akazotengerwa mota ndeyake he what hazvina kana basa. Aiwa, it's okay. Vamwe akati akaudzwa nasekalazi kuti pachako utori brand usabvuma macontract evanhu kutaura kunoti maka akatodya bhegi rematozi ayo. These young stars they don't learn. Ingawani Prophet Passion Java akataura kuti I tried to sign and work with Wingy D-Man for a deal that was worth more than 30k, but the big man didn't agree with him. Asi iye mfana wenyu uyu sure angaramba Passion kuenda kuna T-Mac here ndo kunonzi kutengesa fridge nekuda kwe cooler box yakanzi Coca-Cola. Zvinokushata ndo mamwe masentiments anga achitenderera pamusoro penhau idzodzi dzinosanganisira maititi mwamwari Prophet Java vachita sei vachizotaura vavataura tichibva papo vachipinza nyaya dzemota dzana Enzo dzichingopesana mukati momomo. Saka like I said change chasati mapicture kwekutanga kwangu kwemavidhio kadoko chete ndodi ndongoramba ndichendera zvangu kutaura mberi kuitira kuti tinge tichifambidzana netechnology yomwani chinda. Saka ndinenge kapicture kadiki apa pekutanga pese pandotanga mavidhio angu kuti tikutaura nezvani panguva ino ndo zvandinenge ndichiita. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.